Marowa. Imi? Then Isaac Marowa. Ukama nyoka wakamira sei? Unoona Marowa mese? Ndiri mwana ndibaba. Ndi baba muri mwana. Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuramba uchidanana nemukadzi wangu. Ndoda kuripwa nemombe 6 yanembovo dzako chitupa nemari yedare. Taura tinzwe. Ndiani Bartolomeo. Bartolomeo mwana ndeupi? Ndiye. Eh. Yeah. Sorry mambo. Mambo. Vakupresenta bo. Chatanga wataura uzopresenta. Chizivo waura kupresenta. Nyaya takamboitonga murume. Eh. Akazoenda kumakotsi akandobhadhara mamejasi kuti asazive asabhadhare. Manje zvinhu takazvikiya manje. Chekutanga ndakaona mufoni nemudzimai makasevha ndiye mudzimai wacho uyapa makanzi wai wai yu pandasecha namba dziya pandaona dzidzo dzakava futi muna machi muno gore rino yavambi Ndaona nhamba dzakanzi waiwa ihu pandadzisecha pandadziva dziri dzababa futi pandabvunza ndakawateera kumunda kwawaisakura nevamwe mai vanonzi mai muracha pandasvika ndikati ah ndatarisa mufoni menyu asi ndaona makanzi waiwa ihu inhamba dzani zvikanzi ah zvamboita sei ndikati aiwa ini namba tadziziva imi chitaura kuti namba ndidzani zvikanzi aiwa tichaenda kumba toita sei tonotaura ndikati aiwa mai wauri kutamba nawo muchisakura mese ini ndiri kuona kuti muri kufurirana pamba pamai ivavo baba ndopawanoenda futi vachinotandara iwe ndopawanoenda futi uchinotandara saka ndaka ndabva ipapo pamunda ipapo pandaenda kumba kwamuraja pandasvika kune murume wacho ndikati wamuraja baba wani vachitandara panapa mudzimai wangu wani achitandara panapa apa muchiziva kuti pakamboitika nyaya dzekuti vanhu havanodanana nhasi woyo vachitandara pamba penyu panapa munozviona sei zvanyawa murati a ah, kana zvakadaro pari kutadzikwa mukoma pandabva zvangu pandaenda ndagara ndagara futi ndakazoona mamwe mameseji mudzimai achienda ndakatanga ndichienda kuharare kuchechi kwemazuva matatu atoti kumisi mitatu mudzimai ndopaakabva ndaona mameseji akawarairwa achisendera kuna sisi wake vari kuheadlands vanga vakarohwa kuwedza havana nguva refu imba yavo yakaputsika zvaita sekudaro ini ndakangotora mafoto emameseji ivo havana kuzviziva pandagara navo kudzamara nyaya yese zvichiitika zvichiitika kati ah nyaya iri kundiremera nematukirwo akamboitwa mambo tiri kwamutaro uko chinzi mambo ye itsotsi vari kuba mombe dzevanhu ngavatenge dzavo ah, ko zviri kupindira papi kati ayo nyaya yega ndidzokere nayo sezvo uri munya wamambo wachaona zvekuita nawo saka ndauya mambo meseji yakanzi chii Mameseji amboitawo on foni yacho. Anga ari ekupangidza kudanana. Nekutosangana. Wabva kumusha wosangana muno marusape ndomawakasangana. Mwana nemuroora, baba nemuroora. Muroora aikasenda mameseji kuna sisi wacho. Vari kugadzi zvairatidza kuti vari kutaura nyaya nababa kwekuine munhu anga afira kusouth africa saka vaisenda kuna sisi vachiti vari kugadzirira vada kuenda kunhamo ayo ava ndo vainzi vada kugadzirira kuenda kunhamo baba zvichiratidza kuti vaivaine munin'ina wavo uyu ndiyo aitaurwa kunzi wangu wari wese panyaya yacho ipapo saka panhamba dziya dzandakaona dzakanzi waiwaiyo ndo dzakava dzanyorwa apa dzikutaura kuna sisi kunzi bvunza waiwaiyo kuti wazokunda here kuuya kuworkshop pane workshop yavari pane business kuti wamasvosva uko zvekugadzira howa saka ipapo ndopawainzi wazokunda here nokuti havangu wabva kumba uko vachinanga kuchipinge kwainzi kune nhamo saka waibvunzwa kuti wazouya here wazobvunza baba waye kuti wazouya here kuworkshop kuti waita sei wazosangana waiwaiyu waiwaiyu yakubvunza wazonyorwa unzi ndazojumana nawo asi wangu aina israeri Ndazoonana na na waiwaiyu tangojumana aiwa tafara ana Israeri weikoko saka bamunini ava vanogara kuredrenzi kuna sisi wani neava kuratidza kuti baba nababa wangu vari wese ndozvekutaura mameseji ndomamirire nyaya utaurwa izvozvo ndaimborambwa kekutanga hanzi hanzi kuti uramba uri papoto yamudhara yemwana imwana yemwana Pamusoro yevanhu. Ndakutanga kupindura pamwe pandikatanga kupindura ndepekuti takazoenda kwamutare vari kutaura kuti eh, Simudzai izwi Isaac. Pavari kutaura kuti ndakatuka mambo kuti mambo vanoba mombe dzevanhu ichichi ndakawana tsamba ichibva kwamutare ini ndichitosungwa ndasungiswa neava kuhigh court ndakaenda zuva rekutanga patakaenda kuhigh court achazoti pakazoitika zvii zvakatakazopiwa rimwe date rimwe date racho ravakuta racho ravakazoenda vacheuka ini handina kuenda kukoti ndakanga ndine munhu akanga akandimirira iko kakaenda kukoti ini handina kuenda kukoti ndikanga ndiri kumba right two zvimwe zvacho zvemumafoni manje izvi otherwise ini handingagoni kupinda zvemumafoni zvekumba kwavo nenyaya yekuti musi waari kutotaura wekuti hanzi ndakaona pe pakanzi waiwaiwo ini ndakatozozvinzwa nasabhuku atondidaidza achiti asvika panapa achiti ndikati ah, ini nyaya dzekumba kwavo dzefoni yake nemudzimai wake kai ini handigoni kudzipindira asi ndakatonzi nasabhuku vakasiya vataura kuti eh, ini ndaakutonga ndega inobva ndati ini ndakagara kumba kwangu. Kubva ipapo hapana kumboita nguva, imba yangu yakabva yapiswa, zvekutoti ndakatoita laki rekuti muroora anga achangobuda newana, ini namai teke taenda kwamainini wedu, takatononoka kusvika. Nanhasi imba yangu asati ndaipfirira, yakatotsva nezveke zvimo zvese zvakatsva. Mushure mekunge wanga wataura kuti ini ndichatonga ndega kuna sabhuku zvemufoni manje zvavo izvo zvavakuita zvemufoni izvo, otherwise angagone kuzvipindura manje dai mukadzi wacho panyaya yechinyi yefoni. Ndofunga pese paari kutaura kuti pakanzi aisa pese kana kuti hapanawo kana yangu meseji iri kunzi yakapinda ikoko, otherwise angatotaura ipapo kai ndiwa wavo. Asi nguva yese ndakagara kumba kwangu, ndatosangana nedambudziko rangu rekutopisirwawo imba, ndikapisirwa zvinhu zvangu, ndakangogara kumba kwangu ndaise ndakanyarara kusvika nhasi nditoita sei nditouye kunoko. Saka otherwise zvefoni otherwise ngato zvitori nani kuti otherwise mukadzi zvaaripo nhasi ndiye angapindure zvechii zvefoni mama. Eh, zviri kutaurwa izvo zviri kufamba sei? Ndiwani zviyasa? Ini ndoitwa Forget Chandawengerwa. Forget. Ndoitwa Forget Forget. Chandawengerwa. Okay. Ndiri mai Maruwa. Okay. Taurako. Ini ndingataura zvekuti baba vari kutaura zvekumashure umu zvekuti kwai ndakatora foni yangu. Foni iyoyo vakatora muna March, kusvika izvozvi foni iyoyo haisati yadini ndapiwa. Nguva yese tichinoti, ah, ndikuda foni, ndikuda foni, tichitofara, ndinotaimira kana kuti tichifara, ndoti achinditaita foni iya. Zvemumashure imomo foni iya vanobva varamba nani nayo, vobva vati, ah, ndikuda hama yako kuti ndikupe foni iyi, hama yako iripo iripo ko ngatiitei hama iye uye totaura nyaya. Ivo vacho havazodi one iyoyo foni iyoyo yakabva yatotorwa nasi wanayo. Imwe nyaya iri kumusha kwangu. Two, ndoda kutaura panyaya yawataura kuti ndakasenda mameseji ndaitaura nasisi wangu. Kuuya kwandaita muno mama, baba vakataura nezuro kuti ndiri kudiwa kuno, ndanzi ndiuye kuno, asi uya nababa vako kana natete vako. Saka kutotaura kwandikutoita uku kutongoti nyaya sezvo yaparurwa, regedzai nditaure nekuti hama yangu hapana hapana izvozvo. Saka ini ndiri kuti panyaya yawataura yekuti wati ndakasenda mameseji ndichitaura nasisi wangu, sisi wangu ndofunga vari padhuze paHeadlands apa ndopawati, ende musi iwoyo wakanga washaikirwa nevamwene vavo. Saka washaikirwa nevamwene vavo, vakati, mainini, mune mari here bhasi tiende kunhamo? Inini ndokuona kuti wokwaba mukuru namainini hatizvisarudzi kuti tiri kwaba mukuru namainini mumba medu. Ndofunga inini ndini ndega ndinosumuka nehanzvadzi yangu. Izvozvi parenga apa iripo hanzvadzi yangu, but hawana kuita close. Tiri nehama dzangu kuti ndiuye pano kuzotonga nyaya, hawana kunge wabuda pachena kuti wane nyaya yawakawithdrawa kuti wataure nyaya seyawari kutaura haisiriyo wakataura kumba. Ndatoona machenji awatotaura izvozvo izvi kuti kwanzi kune nyaya yekuti ndakatora foni. Foni izvo shuwa wakaitora tichisakura kumunda. Ndofunga life yangu yandorarama kumba ndeyemaricho. Iwo ndowasiya pamba, ndoenda kumaricho. Mukadzi wari kutaura iyeye ishamwari yangu kubva 2007 kusvika izvozvizvi. Saka ndapuhwa richo nevamwe mai, hanzi hende tinoita basa rericho, tashachaja mari yedu $20, musazotipe cash, tikuda machira emasoro. Wobva wati alright. Awa pandakasiya foni kwainayo, handakuenda nefoni. Pandasiya foni kumba, watora foni yabva wajuma mapini nemapassword. Chiri kunetsa mumba medu inhau yekuti nyaya yefoni. Saka ivo vanogona kutora foni, foni yavo izvozvi handibati foni yavo, handishandisi foni yavo. Kana vachitoda kutofona izvozvo vanenge vakadai vachiita sekunge uri kuvharidzira kudini. Saka inini izvozvo ndakazviavoida kuti handidi kuti tinetsane nenyaya dzemafoni. Foni yangu inini iri haisi yekuti ndinowiga kana kuti kudii, ndakatoisiya mumba musi wekuchinaya vandaenda kunosakura. Ndaenda kunosakura, takutopedza ndima, ndopavakauya kumba, vauya vauya kumunda, ndokusikotaura kuti ah, hatichadi kuti utoite basa panapa namai avo vari kuita navo. Vandati kwakanaka here? Zvandati handichadi. Nhamba dzawakasevha kuti waiwa iwe ndedzani? Zveshuwa nhamba idzodzo mufoni mangu dzanga dzirimo. Mufoni mangu zvadzaa dzine nhamba dzababa mufoni mangu, handina kubvira ndakataura nawo. Ndofunga nyaya payakatongwa. Kusvikira nanhasi ah, uku ndokunyepa kwamadzibaba. Handina kubvira ndataura nawo. Waiwa ihuwa ndobva ndavataura kuti aiwa indei kumba tonotaura nyaya. Chikonzero chandaidaro ndechekuti tiri mumunda vanhu vese vanobva vanzwa kuti ah kune vanhu vanetsana. Ndobva vanzi endei kumba pataenda kumba kuya kuya. Hawana chawakataura ini handina chandakataura ndobva wakudza mubedzo. Ndobva wauya nehohwa hwavo. Wauya nehohwa hwavo ndobva wabuda mumba zuva iroro. Iroro zuva ratatotorerwa foni iroro tobva taita tese kuti tatonetsana mumba hamuchatauriki. Ini ndobva ndarara. Ivo kuti vati warare zvaramba nenyaya yefoni iyo yavainayo. Eh, wapinda mumba muya muya ndobva wabuda wabva wavhara dhoo wakapinda mubedroom andorara ndobva wabuda mudining ndobva wasiya wakochekera dhoo nekunze kana kuti waiti vamwe ndinobuda kana kuti ndodini ini ndobva ndati kune mwana wangu mukomana ari tonti baba wako wabuda panze isani toita sei ona wakochekera dhoo kunze zvikanzi mama siyai zvakadaro rarai ndobva tarara newana pataka ndisati ndarara takadongorera nepahwindo vakaita violence yekupwanya mahwindo pamba pangu saka pamba pangu ipapa maglazi iwayayo ndakadongorera nepaketeni ndobva ndaona wabuda wabuda gate wabuda gate ndobva watenderera handitombozii kuti wakaenda kupi wakatotora time wasimuka mumba panembwa pawakadzoka wakahukurwa nembwa baba wadzoka pamba pavo ndobva wapinda mubedroom ndobva warara warara saizvozvo mangwana makuseni ndamukira kurichouya kunopedzisa rimwe richo ndobva ndanzi a ah, eh, navamwe mai vekwamadini mukadzi wasabhuku mukadzi wemunin'ina wasabhuku ndo zvanzi ko mai marosi mambonzwa kuti patanga tichigadzira road uku kwanzi zvanzi imba yaisaac yatsva ndo manzwiro andakatoita kunzi imba yatsva ini handina kunge ndakazviziva saka nyaya yefoni yavari kutaura kuti kwai ndakasenda mameseji ndikazotora mameseji ayo kuisa kana mameseji acho ari kutaura andizvisiva watoswendichinjirawo nyaya ndatomira asi nyaya yatabva nayo kumba ndeyekuti zvanzi ndiri kudiwa kuno nehama yangu asi ndikuda makosti yangu ndowatitaurira ndozvandafambira kuno kuti ndikwire bhazi ndiye kuno ndofunga mashure mese umu dzaitwa nyaya ndakanga ndisingauyi kuno ndikubvunze mubvunzo ndichandoona kuti mamupedza chechi yamunopinda munopinda chechi ndonamata madzibaba yechishanu yechishanu riri sowe rawo riri sowe rawo baba riri sowe rawo eh, mese nababa baba wanonamata madzibaba wari kune rimwe sangano wari kune rimwe sangano risiri sowe re alright mubvunzo wangu wechipiri nyii kana baba muri mukadzi wabishop ndiri mukadzi wabishop bishop wacho ndiye Alright, imimi muri mukadzi wabishop muri wakadzi vangani kana bishop ndiri mumwe chete hauna munhu wakaita mukadzi Alright, wokupedzesera YYU ndimakaseva foni dzababa mufoni zvinorevei foni kusevha YYU zvinorevei UU amburera here kana kuti chii YYU Eh, zvinorevei inini ndingaiziva zvazvaireva chikonzero chairamba ehe zvakafanana zvairevei eh, masevhero anga akaita regai ndinyatsotsanangura zvamunonzwa zvamunonzwisisa eh, mumashure handiti mumashure mumashure tainetsa nenyaya tiringonetsa nenyaya dzefoni ndingangoti tiri kuramba tichinetsa nenyaya chi dzefoni handimukungonzwa kuti nyaya yefoni eh, mumashure aiwa imimi hatisi kuda hanzi zvinorevei meaning yacho YYU hazviri kungoti YYU pandingakuziva zvichirevei code yekurevei code aiwa ini ndini kuziva pakuti zvikurevei zvatinoda kuziva kuti zviri kurevei zvikureva kuti baba haina mimba zvikureva kuti baba voti phone number dzababa mairegerei kunyora kuti baba zvazvinoita handisiri ndega ndine namba dzababa handisirini zvakare aiwa imimi tiri kubvunza saka imimi izvozvo zvakusiyana nemunhu nemwoyo wemunhu aiwazve imimi tiri Plus kubvunza nezviripo, Aiwa, nezvawakatarisana ai, navo. ai. Mubvunzo uri very simple Eh. wabvunzwa naishe muchembere kuti YYU zvinorevei matadza kupindura tochibvozobvunza mumwe kuti ko mairegerei kutaura kuti baba nhingi kana kuti baba isaac baba isaac Ah, ndingangoti ipapo kuti YYU ndopandareva kuti zvakangofanana nekuti Iwe ndogona kuseva. Hazvina kakufanana nekuti uyu ane zita rake. Kuseva kuti chimuti. Aiwa. Kana kuti mazhanje. Hazvikanzi mazhanje. Nekuti ndotengesa mazhanje ndogona kuseva kuti mazhanje. Ah, munhu wausikazivi kadi waungati mazhanje but uyu munhu waunoziva ende munhu wamakatongwa mukaita nyaya mese dzamakatongwa dzichinzi munodanana nawaiwaiyu mapedza kutongwa ipapo musati matongwa yakanga iri zita rake chairo chairo pamaidanana ipapo iyo yazopera kutongwa eh, zvanzi chiregai kutaura iwo ndokuona kuti aiwa zvinondinetsa chiregai ndiise makodhi eh. eh, ngei wakaisa pamakodhi makodhi ekuti eh. Ah, ipapo ndingangoti hangu madzibaba dai vakanga aiwa zvirikubvunza pamusoro ndingangobvunza amai tinokumbira mupindure mubvunzo wabvunzwa naishawo mutongi wedare ari kukubvunzai yy kwamuri inini zviri kureva kuti chii ndozvatinoda chete Ai, ipapo ndopandiri kupindura kuti eh, ndini ndakaseva mm. zveshuwa. Zvichirevei? Handiti. Zvinorevei? Saka ipapo zvinorevei? Ndingaibvuma mhosva yangu kuti ndakaseva kuti waiwa iyu. Maihwandisa chii? Hapana chandakambohwandisa. Ko kana pasina mairegere kusevha zita rake? Hakuna chatakambowandisa. Aiwa but makaregera nei kusevha zita rake? Imi munoziva kuti mune nyaya yekuti muri two makange muchisvirana. Mm. Eh. Ikatouya muno mukoti. Inini. Eh. Eh. Dare riri kubvunza kuti ngatimboti waiwaiyu afona munenge muchiti muri kutaura nani? Ndinenge ndichiti ndiri kutaura nababa. Sei musina kunyora kuti baba? Kabva patiremera Pari kuremera nekuti zviri kurema zvamuri kuita zviri kurema. Eh, ka mambo nyaya yetiri kuona iri pachena yekuti sekudanana kwako semauriro ayaita Eh, yauya ichitoti ah, vanhu vaya vari kuenderera mberi nemameseji aya saka kuzoti waiwai yu yakureva pachena yanga iri secret number eh, code ya saka ikanga iri secret code iyoyo haiwa vanobva vaziwana eh, voita zvinhu zvavo saka ikataurwa kana ikafonwa uya aripo nzototi haa haina basa asi ndokuda kuizvisecha manje kwaukazoita kwaziva kuti orit ndo baba vaya saka zvavari baba eh, baba vana kuziva pakutoti ah, vakutohira mwana zvinhu zvake asi nanhasi wachikutohira vakutofara nazvo saka kutopunza kwawakaitoita imba yemwana wavo wakutoda zvedi muroora muroora ndiye ari kuramba achida baba achisiya murume ndopane nyaya iweyo wakasevha kuti ani zita ravo mufoni mako patakabva kudare kuno kumama nekwese kwatakaenda ndofunga musi watakatongobva muno mukai tipindura mubvunzo wakasevha kuti chii kare foni yemuroora wako kare dzekeke dzakanzi mai rudo saka patakangobva mudare muno mupaya payakaii hmm. ndakabva ndangozvibvisa unayo here foni yako ipo ndinayo unza tono handina kana kutozomubvira ndatomboita izvozvo kana tione kuti wakasevha uchiti chii isewo navo isai futi inodzimwa ipapo onai kuti haasi kudzima here ungaitore zvangofona chete ka Dzamai rudo foni dzenyu. Dzenyu number. 078 Chi? 90 18 18 520. Chanda dziri muno. Idzi dzakanzi chanda idzi. Munonzi chanda here imi? Ah, ndofunga dzakangotsara. Ndikukumbira wakakudai. Eh, mamira dzimwe dzasisi kana dzirimo. Ini zvandikukumbira hanga here? Kubvira pamakanditonga paya paya. Aiwa. Ko mese mune makodi. Ngei mafoni enyu aine makodi. Aiwa. Ezvi aiwa tiri kupindura mubvunzo. Foni yako ine kodi. Foni yake ine kodi. Ngei mafoni enyu ese ane makodi. Chanda zvinorevei zvisinei baba imimi. Aiwa, ini dzangu dzandaka. Makasevha muroora yenyu kuti chanda zvinorevei. Papa yamamboti anonzi mai ani? Mai Rudo. Mai Rudo apa mazomuti chanda chanda zvinonzi ndo zita rake. Yeti zita rake panapa ndi forget. Aiwa, ndofunga pandakadzinyora kuti chanda kai. Yeah. Ndofunga ndakanzi chanda yenerwa. Ndikukumbira wavo. Chikumbiro chandikukumbira. Kumbira. Pane zvimwe zveshuwaka zvinogona kukanganika kana kuita sei. Because pandakatanga kubvisa foni dziya ndakangodzibvisa. Ndaitokumbira hangu kuti kana paine zvimwe mambo zvamunoita kai kuti muonewo kana ipo pakanzi chanda kana kuti chii kai kuti kubva ipo patakauya paya paya kai kuti ndakambodzifonera here kana ndakambotaura nadzo here. Nai izvo tiri kuzviona uri kuramba ende waramba ukati handimborina mufoni mangu hamuna ngeizvozvi izvi dzakanzi chanda tazodziona waramba kuti aiwa ndavabvuma kuti aiwa dzirimo hadzo asi ndakakanganisa kusefa wosaziva sei Manzimi mabvunzwa mubvunzo nedare nemutongi mukati imimi nhamba dzandakadzirwa kuti mai Rudo asi dzakabuda mufoni takutoona mufoni menyu dzirimo dzakanzi chanda ko akazobvisa kuti mai Rudo akanyora kuti chanda ndiyani foni ndiyei Aiwa, saka ndofunga pandakabvisa kai pakanzi mai Rudo ndakabvisa pandadzibloka. Ko chanda Ndinofunga dzikai dzakanyorwa kudhara kai. Vanhu vairi munodanana. Munodanana. Aiwa Pamberi pamwari shamwari. Mwari. Apa ndinoda kunyatsotaura hangu chokwadi. Vanhu vairi munodanana. Ende muri kudanana hamuna kuregerana. Ehe. Muri vairi hamuna kudii? Hamuna kuregerana. Saka unofanira kuti uripe mombe kunayo nekuti hamusi kuregerana. Muri kuramba muri kudii? Muchihwanda masecret code chii nhamba dzenyu hapana ane zviri correct zvinhu zvese zviri kuhwandisika hwandisika. Mataurira muri kuita muri kuti imimi makasarira nyaya takaramba tichidanana kana tiri kudanana. Makaramba muchidanana nhasi. Mataurira muri kuita. Ndinokumbirawo kuti date iroro riripo nemaendero akazomboitwa kuEconet zviriko. Nenyaya yekuti baba awa kuti munhu akanzi adanana nemunhu wari kukwira mumuti wari kutarisa ndiri kufamba nawo hawana kana kamwe chete pawati wandiona kana tichimhoresana chero munzira kudai kune vanhu vanodanana. Vanhu vanodanana vanoonekwa. Handidi kunyepera izvi zvinhu. Nemaitiro avanozvi sezvizvi ndokuoneka kwacho saka kunyora kuti wai wai yu. Pamusoro mukataura henyu muchiti ehe nenhamba kuti inini mai Rudo ndine nhamba dzamudhara. I baba vane nhamba dzangu. Mudhara ane nhamba dzenyu. Mudhara ane nhamba dzangu handiti. Inini ndine nhamba dzani? Dzamudhara. Ndopa ndopamuri ipapo handiti. Saka ipapo muri kutaura kuti tenge tichiramba tichidanana nekuda kwekuti ndine nhamba dzavo awane nhamba dzangu. Kureva kuti here inini zvavafanira kuti muroora haafaniri kuita nhamba dzababa. Baba havafaniri kuita nhamba dzemuroora. Ndoda kupanzwisisa ipapo. Inzwa forget. Nekuti pamuri muri kuramba imimi ndikuitira kuti kana ndadzokera ndikunotaura kumusha kwangu ka kuti ndo nyaya yekutaurika panapa. Saka ndida kupanzwisisa. Chinyarara kakupindura. Ndo zvatenge tichitotarisira sedare kuti unonyora kuti baba uchitaura zita ravo iwe uchinyorwawo kunzi muroora wachinyorawo zita renyu mai Rudo. Ndozvitinotarisira kuti zvinofanirwa kunge zvirizvo kana muri vanhu vakugarisana zvakanaka, but ndizvo zviripo mazita pasina makaisa makodzi. Ngii makaisa makodhi. Chakakuregerai kuti mungonyore kuti mai baba baba Isaac mai Rudo chii? Ndo pandambotaura ndichiti ipapo pamuri kutaura ipapo ndiri kupanzwisisa zvatiri kupanzwisisa. Imimi muri kutaura muchiti iyo chitipiwa chikonzero chawakaitira, valid reason. Valid reason. Why you did that? Wakazviitirei? Tipe valid reason. Zvekuti ndinyore Zvinobatika. Why you? Iwo wari baba. Ah, inini izvozvo ndataura wani, ndikati, ah, mumba medu muri kunetsa nenyaya yefoni. Ndiwo uri kutonga. Kwete. Handisi kutonga, pane pakutaura baba, pane pakutaura baba. Wakati Teerera. Teererai. Teerera iwo. Ndimi muri kutonga imimi. Zvabva zvaitika seizvo zvokuti muroora anotadza kunyora zita rababa, ubva ati waiwa iwe baba, wobva watadza kunyora zita remuroora, wobva wati Chanda. Chanda. Imi muri kutonga munoti Ndiri ini ndiri kutonga. Zvinosiyana. Munoti Zvinosiyana, zvinosiyana. Kutaura chokwadi kuti Zvinosiyana sei? Sei? Zvinosiyana Munoti kusiyana kwacho? Ah, zvinosiyana pakuti ndikutaura kuti zvinosiyana pakuti handidi zvareva kuti iwe wamaro wari perfect, inini handisi perfect. Handidi. Baba hawasi perfect. Wamaruwa wati wari perfect. Wamaro wari perfect, handidi kureva kuti Ndizvozvo. foni yavo futi iri wari paperfect wo, kuti iwewo futi hawasi. Imi muri kuvafungidziro here? Baba. Ah. Inzwa, forget it. Nyaya yako iri pachena, nyaya yako iri pachena. Zvinoda kupedza kutsanangura, changamira bvura zvaka vachikubvunza kuti ngei wakanyora kuti waiwa iyu, but wanga wada kutotaura the reason wakanyora kuti waiwa iyu. Uri kutaura kuti murume wako uyu Bartolomeo uyu, kana dai akazviona, haazvizivi semaonere akazviita, haana kuziva chaakada kukadzika nacho. Imeseji yakanga iri iripo, meseji iyi kwauchitsvaga kuti inamba dzani, kwakuona dziri dzani. Ipapo, Mirai. Ipapo. Kwakuona dziri dzababa iwewe. Saka kana uchihwanza foni dzababa wawa kubva kuna Bartolome, sekutaura kwawaita kuti inyaya yemafoni, inyaya dziromba dzichingoitika dzatakatombotonga futi papi munomu. Saka iwewe wakuhwanzira murume wako foni dzababa kuti urambe uchitaura nawo murume wako asingazivi. Handisi kumbotaura navo baba. Aiwa, hatichazvizivi. Zvamwari chaizvo. Handitauri navo. Pamusoro, ndandiri kukumbira kuti zvazvakanakira zvemafoni izvi izvi zvinobva zvangotaura kuti vanhu ava vari kuita sei, vari kutaura wese, vari kuita sei. Aiwa, kana tingadzoke zvatakaita paya. Pafoni nhamba dzevava. Zvinobva Order. zvabatika. Order, hautitauri zvekuita iwo nekuti tinozviziva. Takaenda tikandodziona foni dzako, waramba apa kuti vanhu mukandodziona zveshuwa munotaura kuti tinoi tiri kudana nawo. Tikaenda tikandodziona, ukazoenda ukandoita appeal mai izvozvi tiri kutora mombe, appeal yacho tobva tataura ari kuita appeal kuti hatidzori. Asi ndandiri kukumbira chikumbiro chandiri kukumbira kuti panodanana vanhu chaipo chaipo kai hapambonetsi kuona, otherwise Chii? Unoona chii? Unobva matopaonawo nemi kuti zvatotogara izvozvo kuti pamakatitonga paya paya mambo kai anda Inzwa kumboisa kana. kana message kana kuita kana peace. Inzwa, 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 inzwa nhai muchinda, chaungazoite kutaura chokwadi chii apa? Waramba kuti mufoni mako mune nhamba dzake here? Ukati hamuna. Musi watatonga muno ndo musi wabva wadzibvisa, ndozvawataura. Makati makasivha, ndikati ndakadzisevha kuti mai Rudo, ndozvandandi kutoziva kuti zvakaise zvandakasevha pandazvibvisa. Saka ipapa apa ndopandikuda kuti aiwa ba kuti zvinyatsojeke manje kuti Tingapedze dare, tamuona mukomana uyu ane mhosva, ende mhosva haibvumi. Kana ndeuite sei, unotraya kufunga kuti ndakangwara, but taona kuti vaviri ava relationship yavo haina kumira zvakanaka. Mameseji aratidzwa nemurume wacho nemafoni avo, nhau dzekuti wakasevhana nemakodhi, zviri zviro zvekuti wadzire kuti murume asazive kuti afona ndiani, ataura ndiani, uyuwo mukadzi wake asazive kuti afona ndiani, ataura ndiani, nekuti anenge achinzi changa. Eh, and eh, uyo achiti waiwaiyu wese wakaibvumira kuti toisa makodhi kuti murume wangu asaziye uyuwo mukadzi wake asadii asaziye saka dare ramuona aine mhosva anofanira kubvisa mombe eh, ngani Changamire, nyaya iri pamberi ndichiyeuka yakambouya mudare. Eh, murume akapukunyuka mm. nenzira akapukunyuka mm. kuti ndikuona kuti ndisanyara iko kwadzokorora mm. saka mutongo kwakayamboiswa pakutanga uyo handiziva kuti wakamira sei ndaichifungidzwa kuti sezvinhu zvinotourayisa dai mombe dzangu dzasvika four because nyaya yemukadzi munhu inourayisa inodeutsa ropa Ende ari baba makuna kuna. Changamire, ndaiona hangu kuti eh, eh, bvisa mombe dzinokwana kuita shanu. Yekutanga ndiri kuona ndiye makuna kuna. Yechipiri ndiri kuona kuti haasi kupa ruremekedzo rwekutarisa kuti Zvandiri kuita izvi zvinopa chimiro chakadii mukurarama kwatoita semhuri? Dzimwe dzinee dzasara idzi dzoripirwa mupariri wemhosva imwe chete youya kudai. Eh, Kamambo ichokwadi amirira zvakaita zvazvo zvakadaro anga ari munhu ane tsitsi eh, zvaiita zviri nani asi nemamiriro azvaita ichokwadi kuti iye ari kuramba achinyenga muroora nemuroora tichazosvikira pekuti muroora ndiye acharipa anofanira kutoripira murume wake kuti izvi zvaramba zvichienderera mberi kusvikira nyaya ikasumuka ikaenda kwaikoti ikadini dini achiramba iko zveyo yaapachena Mukuramba muri pamwe chete, muramba muchidanana nemukadzi wemunhu ari ari muroora zvakare. Saka pakutoda makuna kuna makuna kuna imhou yemwana wayo. Ekudare chete. Right. Nhatu Zvakanaka nhatu vana yamambo ziyani makunakuna muone mhuri yayo akati muone mhuri yayo vanoendawo kunakaparira right eh, vobvisa mombe makosi enyu imari tamamungandirunza kudaro eh, kubvira patabva pano kusvika tanosvika kuhigh court Makosta angu akasvika pa 3500 US. US. Kuhaikoti yazowanisa 3000 yainga isvikiro taurai Figure chaiyo. Vakatyora mubhedha wangu pandakaenda kuchechi mazuva matatu. Ndakadzoka mubhedha wangu watyoka futi. Mubhedha wekumba. Mubhedha wekumba. Samfuma baba ndo vaityora mubhedha. Ndiwo. Uyu murume wangu ndo baba vevana four. Nhau yekufungira munhu kuti uri kudanana nemunhu mumba mangu inini haisi kupera, inoita sekuti yapera yobva yatanga, yobva yapera yobva yatanga. Baba awa inini zvinotondishamisawo izvozvi izvi zvauri kutaura zvekuti vakadzimara vadambura mubhedha wangu Mubhedha uyu vakatangira panhau yefoni yanzi izvoni takazoenda kufoni chichichicho pakutaudzana kuti kana nini ndakutaurawo iwo wakutaurawo hakuna achanzwisisa mumwe ba iwo wakabata chawatobata mupfungwa yawo wanodestroy wega saka mubhedha iwakutaura iwo mubhedha wangu iwo ndindourarira nemurume wani wangu saka mubhedha iwoyo eh, wakufungira sekuti baba avo vanouya achisworara pamubhedha wemwana wavo ngatitaurei tichitonga nyaya chaiyo tichiona nepairi kuenda napo nepairi kubva napo inini ndoita pfungwa yekuti kurara nababa pamubhedha inzwa iyoyo tipe valid reason. Chikonzero wakazoti YYU. Pawakataura Aiwa, tati tipe chikonzero iwewe. Kureva kuti isusu hatina kunzwisisana tega tiri waii. Ah, tati taura iwewe kudare. Kuti Chikonzero YU. YYU. Takutaura pachirungu chamazuva zvoreva kuti YYU. Mufoni mangu munotori nedzimwe nhamba dzakatowandawo dzekutosevha inini zvandinoziva inini kuti ndikusevhani. Hatisi kubvunza dzese idzodzo, tiri kubvunza. Saka zvakangofanana YYU kuti ndimupindure kuti ndakasevha ndichiti kudii idzo dziri eh zveshuwa inhamba dzamudhara ndidzodzi. Ko mudhara inzwa taitonga tikabvunzawo mudhara kuti ko mudhara ngei wazofonawo kuti changa. Tikabvunzawo mudhara kuti ko mudhara ngei wakafonawo kuti changa. Wakasevha kuti changa. Chanda. Chanda. Ukati zvakangoitika zvega. Phone number idzi pakanyorwa kunzi chanda yakanga iri ndikenge ine rimwe raini rimwe rakanyorwa kunzi mai rudo saka zvekuti pandakadziita kuti mai rudo kai mune net one here saka ndofunga zvakangosa zvakaita sei zvakadaro asi tiri chimomira izvozvo izvo kana yangu akasevha kairi kuti mai rudo nokusevha kuti chanda chanda zvinorevei aiwa isei nyaya yekuti chanda yengerwa ndosenime yavo chanda yengerwa kuti aiwa ungazivi zvamunonyora unoziziva zita ndakadzidziswa kunyora zvakasiyana nezvaunoita. Handiti wataura iwe wega ukati inini foni dzawo hamuna mueka tikati chitipa tione ndokuona mune chi muina chani. Izvozvo shuwa zvaitika izvozvo. Izvozvo. Ndinodaira kuti changamire wakutopa jaji. Unobvisa mombe mbiri dzekupa iyo iyo mwana nekuti hausi kubva pamwana, uri kuramba uri pamwana uchiita makunakuna. One wobvisa mombe inouya kudare yemakunakuna auri kuita nemuroora, tezvara nemuroora. Pakazozvarwa mwana anenge achinzi chii? Saka then macost unobvisa mbudzi mbiri dzemacost anoenda kuna Bartholomew. Saka unozvibvisa rini? Nekuti uri kuramba uri kudzokera, taakuda kuti izvi ukasike kubvisa. Tinokupa one week to pay. Ndandimbokumbira kubvunza ipapo mambo. Ah, tatopedza kutonga. One week to pay, nekuti hatingapedzi newe. One week to pay, kana asina kubhadhara one week mouya kudaro. Okay, chisimukai mene, chisimukai mwene. Ah, zviri kundirembera. Ah, namwari. Chisunga nyaya nyaya. Kuti baba ubvise mombe shuwa shuwa. Ngedzako. Aiwa, hairarami kuva kwako. Chidi. Hazviiti. Baba ubvisa mombe shuwa shuwa ni Mbogara masitsi. Maoko enyu akadai vanoda. Mai bishop ndo ndo zvinoita ndikati mai bishop ndo wamunoita here? Ndo unhu wamunoita muri mumachechi, mukadzi wabishop? Ndokaona mukadzi wabishop, hausi kuona kuti behavior yavo yavari kuita ndeyechihure? Haisi behavior yemukadzi, ibehavior yechihure yavari kuratidza. Unyaramba kudzidziswa kudare kairi nenyaya yechihure mukadzi. Aiwa, handisi kuramba hangu. Yekutanga hauna kuita here nababa? Handina kuona nababa. Pamakamboya paya. Handina boya kudare sinzi. But uyu aitaura kuti handaitaura newe pafoni, tikazonotora uko tikaona murudununu muchitaura mese. Tanotora print out. Mukaona tichitaura tisina baba. Changamire. Nyati vangu vaidamboisawo. Right.